toda kuti mutitsanangurire ukatanzwa kuti musisatati DJ Tanamani ane birthday Bash. Ndio ndutaura kuti tiri kufara naso tatsikana nemedia. Vana vanete musingauyawo nemi. Kona mukoma media ne birthday Bash raTanamani zvipindirana papi? Oh, birthday clash kuna vacharwa ku clash. Aiwa birthday Bash mukuzviziva here mukoma mira edu tsananguro nawo. Okay, ndikutaura kuti atozwa kufara wena tane time tisingamboona nemedia muchiuya. Anokuti kuti base busy kana pa Ngoma, kasi ndimi Tanamani wacho here. Ani? Ndimi Tanamani wacho. Aiwa ndidzi fireman, hausi fireman. Aiwa ndati ndimi Tanamani wacho here. Ani? Tanamani wacho. Tantan. Ndimi DJ Tanamani here. Aiwa aita ndite zvemizi. Handisi DJ. Titsanangurire mukoma. ora ndikutaura kuti tiri kufara vana rambe mungori nesu. Isi tiri kugeto, mazano muno mapotos ari kuwanisa mugeto. Saka dati vhidhiyo imuzoratidza kuti. Ngoma, zvemapotos neBirthday Bash raTanamani zvipindirana papi? Makakwana here? Kuda hapo, takashota. Aiwa, ndani makakwana here. Munokwanisa kumbobva henyu, munokwanisa kuenda. Thank you. Thank you. Aiwa, ndikutaura ava ndo vanokwanisa kuti tsanangurire. Imi tikuona kunge tikupesana. Vaya ngataure. tikutaura kuti kuitwa birthday bash kwazi ndoga kumadhadha uko musi wa13 hazvizwa asi kune madhadha uchadya Aiwa, mukoma chimbomire timbo. kune birthday raDJ Tanamani. DJ Tanamani waiwanorwa natembo man mchechi asanomwachirera mutembo Aiwa, mchechi mukoma chimbomire. thank you wazobudise baba sarachitaura naye ndachitaura kuti tine birthday bash iri kuitwa kwazi ndoga kumadhadha uko kuchange kune maartist akasiyana birthday bash raDJ Tanamani. Kuchange kuna Windsor wana Anchor Pattern akasiyana maartist ese akawanda chicho changa china mari chande